Kwamundi chinguro vedwe. Ha? Kote damu ndi chinguri. Kumakarimburwa nini? Asi ndaita zvinhu zvangu. Zvinhu zveiwe. Iwe Bhegi raenda risina chinhu, kubhegi kuzara kudai so matengi inzwaka. Inini andiona ndichitora zibhegi iri. So senzesa Felix naBilly atinasi apa. Ndikati kwamai Rwizi. Kurufu rwamai Rwizi kune vana vakabva abroad. Ndikati chandawana mubhegi. Tarisa uone. Ndikutobva kunhamo so. Ndikutobva kunhamuka. Asi maakuita zvokuba kunhamo. Aiwa kakutora. Kutora. Iwe, wakambonza kuti hanzi munhu akaba panhamo. Anozongoramba achingoba chete. Ndo chicho chokuda kudya zvokuba. Tarisa one. Autonyare. Mvura idzi. Mvura idzi. Iwe uri kutobva kunhamo. Mapekera makaita yaya amai vane vakwasha vanopfeka mapfekero akaita sei ari kubva kunhamo. Netumabhatana. Ndandine Zambia iyi. Ndakamonera Zambia rangu bho zvakuti. Ndikati too late take cover kai. Tarisa one. Iwe, zvandinotoshandawo wandichitinga chikafu mumba wakuita chikafu chekuba panapa. Ndichiita chikafu chekuba chi? Ndaba chikafu chei? Icho chikafu kukuba kau. Kuba kunhamo zinosara kunhamo vanhu vanondobikirwa vanhu vari kunhamo vauyawo kunhamo. Kozvika zvazosara zvinotipiwa ni zvinhu zvevanhu vakabva abroad. Akudzo zvasara ndiani? Andi kuchine vanhu kwamai Rwizi. Kumunzvimbo yekutofara kuti mukadzi wangu wasenzesa munyaya. Andifarire umbavha ini. Inde uchida kudare. Andifarire ndozokukanya izvi. Ima kudawo kukanyawo zvinhu zvangu. Inda muchidaro so. Imi moita zvinhu zvekuba munodzidzisa chivana ipapo kuti kunhamo kunoita zvokubiwa. What's that? Ndatowina. Ndawina. Haunyari.